Handirambe kuramba. Handina kurambwa gore rino. Ndane makore ndisingatozii murume pandiri panapa. Varoora mukadzi wavo vakandiburutsa pamubhedha pandanga ndakarara. Vakatora magumbezi anga ndakafuga. Vakanofuga nemukadzi wavo. Asi inini chinondirwadza ndechekuti kubva amai nini wauye tiri mechibage chinoiswa kudura kuti kumba kwamai nini. Ndinoudzwa ini ndofanira kudya 7 kg dzechibage pamwedzi. Chibage ndinoudzwa kuti ndoti mamuguri 411 iwe newana wako pazuva. Kandisina kunze ndo chikora handiendi. Madomasi chaiwo ndirotemewa inini. Dzimwe dzenguva kana murume asipo unonopa amwene wangu. Amwene ndo anondishedza kuti anzi madomasi aita nziti gowana. Zvondirwadza kuti ko inini chandikunyanya kutadza ini chii. Ndinoshungurudzwa zvimwe zvekuti kana ndakarara kudai so ndine nguva yekuti ndakarorerwa ndinova vana 2. Ndanga ndine nguva yekutombodawo murume ndichimboenda kuna atete hanzvadzi yavo musi wekutanga ndakaenda kuna atete ndikasvika ndikati atete hanzvadzi yenyu ane 3 months vabva kuroora asati atsikaumba kwangu zvikanzi mamubvunza here ndikati hongu atete ndakabvunza zvikanzi wakakuti ichi ndikati wakanditi ndomutemo wekuchechi kwedu ndakapfugama nemabva angu ndikati Mwari ndibatsirei ndisade murume pandiri pano ndibatsirei shuwa ndakagara kana utoudzwa kuti takutengesa mombe ndiudzwa ndongona mombe dzangu mota dzakutete dzekupedzesera idzi dzakatengeswa ameri dzakatengeswa 8 dzakatinwa ndichitora manyawa kudai so chitongonzwa vanhu vachinzi nedzi dziri kwidzi ndedzenyu idzi kwazaienda nhasi handisi kuziva asi mombe idzi ndakadzishanda nemurume wangu ndichiswera ndiri mumombe ndisina kana bhutsi yekupfeka kana ganda chiramba katasi hatizori mafutai Andichada nezvako uyandi kurambe zviri pamutima muderera mambo wobva waya naatete vako taura amusore mambo mudzimai uyo akatiza 2024 achienda kumusha kwake atiza 2024 akazodzoka 2024 akatiza muswa 15 October akazodzoka muswa 12 May kumba vabereki vake vachimanikidzira kuti chidzoka kumba ndicho chokutanga mukadzi uyo atiza akambotiza futi kumashure achienda kundikamutera amai ava vari kupinda vaita kuti kana vano kesi kunze kupinda okay akambotiza kumashure atiza aenda kumusha ndikatera inini kumusha ndikasvika ndikanzizo mukadzi wako uyo agarisa kugara kwaaita mukadzi kugara kwaita mukadzi wako ari kuno toda mombe 2 kuchengeta kwaita mukadzi apa angatiza aenda kuna sekuru hanzvadzi yamai vake kubva ndambochema wakati aiwa kana usina mombe 2 ibva pano ndikadzokera ndikatsvaka mombe 2 ndobva ndaenda nadzo kuna sekuru hanzvadzi yamai ndandapa mombe 2 dziya ndakapa mombe 2 idzodzo vakandipa mudzimai wangu ndikadzokera naye kumba kati sekuru kumbira rume mugadzise nyaya yanga achikonzera kuti tishupane zvikachinzi hatikwanisi kuigadzirisa nasekuru hanzvadzi yangu haina chakawana neambo yangu pawakaroora kwapa chii ndakakumbira kuti ndizive kuti ndaifanira kubhadhara zvakadii zvikachinzi unofanira kubhadhara 1000 pazvinhu zvakandinyorera ndakabhadhara 1000 pazvinhu zvandakanyorerwa ndobva ndakumbira kuti ndidare nawo ndibatsirwe panyaya ndanesana nemudzimai dariro hanwa kuzoitwa ndakangonzi hatisi kuona chikonzero chokuti mungashupane nenyaya dzakadaro ndobva ndakumbira futi dare kechipiri zvikachinzi aiwa mudzimai wangu akurwara ndisekuru akapindura mudzimai wangu akurwara saka ngatimbomirai saka mudzimai wangu akasvika pakufa ndangogara nomudzimai wangu akazotiza zvemukadzi wangu rimwe zuva achiti anoda maternity achinogara kuno mukoma wangu ndakati unoda maternity urati iwo wati mukadzi auchada muudze kachete kuti wati auchamara timunzwa achipindura madzimai andichakudai mupeshereni kandi wati vachamuda handirambe kuramba handina kurambwa gore rino ndane makore ndisingatozii murume pandiri panapa vakaroora mukadzi wavo varoora mukadzi wavo ndandatenga mombe 16 nemurume wangu mombe 16 dzakanooroora meni kumba kwangu inini kwandakaberekwa hakuna kwenda kana mhuru chemombe ndindaiswera ndichidzifudza mombe dzacho ndiri kuseri kwegomo ndichisangana nemiyedzo yakasiyana siyana ndiri musango imomo ndichishingira ndiri pamba pangu
varoora mukadzi wavo vakandiburutsa pamubhedha pandanga ndakarara, vakatora magumbezi anga ndakafuga, vakanofuga nemukadzi wavo, vakatora grocery rese raiva mumba, vakanoenda naro mumba kwamukadzi wavo, maglobhu ese zvese zvaiva mumba vakatora, ndakasara ndiri mumba ndakagara. Ndagara kudaro vakazouya neumwe musi vashedza sekuru hanzvadzi yamwene wangu, zvikanzi ndoda kuti muende neuyu handichamuda, endai naye munomuramba pamberi pavabereki wangu. Sekuru akabvunza kuti atadzei, mhosva yanga ndaita haina kubuda. Sekuru vakanditambira shuwa tikakwira tese bhazi tichienda Harare, tamuGrandville. Sekuru akanditi muzukuru, ini ndichazotera kusvikira mangwana iyoenda ndichatera. Shuwa ndakaenda kumba kokwira, ndobva ndasvika kumba bva ndaudza baba kuti ndozviripo. Baba wakamira 3 days kuti sekuru auye, sekuru hawana kuya. Baba vafonera sekuru hanzvadzi yamai wangu kuti ndozviripo, vanzi mupei mari auye kuno. Ndobva ndaenda kumba kwasekuru. Ndasvika kumba kwasekuru, sekuru akabvunza nyaya, ndobva ndataura kuti ndozviripo. Zvikanzi ndipe nhamba, ndipe ndifonere murume wako. Bva wafonera murume wangu. Zvikanzi ndanzwa kuti mukadzi handichada. Zvikanzi mukadzi handichada. Zvikanzi ko wana wauya nawawo. Zvikanzi wana ndewangu, kana achiziva kuti ndewake akagara nawo ikoko ngazvipedze zvinenge zvawanika kuwana ikoko. Ndobva sekuru bva wabvisa mari yavo bva kuti izvezvi handei kudharo ndosiya wana. Ndakaya tikasiya wana. Bva ndagara gore nehafu ndobva watera kumba kwedu. Ndobva wasvika bva kuti sekuru ndatera mukadzi wangu. Zvikanzi iwewe pese apa wanga uri kupi? Wanga uchiziva kuti uchada mukadzi wako. Handingokupa mwana wangu kuti oyo nekuti mwana wangu wanga uchimushungurudza. Zvikanzi bhadhara mombe bva waripiswa mombe. Asi inini chinondirwadza ndechekuti kubva amainini wauye tiri mechibage chinoiswa kudura kuti kumba kwamainini. Ndinoudzwa ini ndofanira kudya 7 kg dzechibage pamwedzi. Ukadariko ipapo ozvionera. Vakabaya mombe. Zvonzi kare waiti ndofanira kugowa nepakati nepakati. Iye zvine zvakuti ndakuenda pama kgs. Ndobvunza kuti kochikonzera ndechei? Zvikanzi doti wana awo afere. Ndikati kwa imimi pamaimbotini zvinhu zvangu ndogowa pakati nepakati. Wangu maida kuti wafere. Zvikanzi ukaramba uchindibvunza izvo ndogona kukunyima. Ndakanyarara. Maini nawo kaya ndichiri manzungu nchita tane ndafe nzungu. Kana 2 tons. Pakauya mainini bhatarimiwo pake penzungu ipake penzungu. Mainini dzawo akabatsiwa narume wawo kudzura kurima nemombe dzandaishanda ini dzandisina inini kwangu ndakachira nebadza. Abatsiwa nzungu dzawo akabatsiwa akanobhora pabhaundi. Adzina akazotanaura. Dzakasara kumunda dzarimwa dzakapararira ikoko. Zvikanzi panapa handichakwanisi hapana mukadzi achari manzungu panapa nekuda kwekuti handirimire umwe mukadzi pekuti adyare nzungu uyu ndisingamurimiri. Zvikandinetsa kuti inini kubva mainini vauyawa ini ndaizvirimira ini ndichitodya porridge nedovo everyday. Iye zvine zvandichazvikwanisi. Chibage ndinoudzwa kuti ndoti mamuguri 411 iwe newana wako pazuva. Kandi ndisina kunze ndo chikora handiendi. Madomasi chaiwo ndirotemewa inini. Dzimwe dzenguva kana murume asipo unonopa amwene wangu. Amwene ndo anondishedza kuti anzi madomasi aita nziti gohani. Kana pasina izvozvo vanoshedza mwana wangu amainini womutemera madomasi otoenda pamai yako madomasi aya. Zvinhu zvandinenge ndashandawo pakushanda ipapa tinoshanda zvemugwazo ndonyaya inonyanyondirwadza kuti tinoshanda zvemugwazo. Kana ndakatiza kamwe chete nenyaya yekushungurudzwa ikoko kuti ndenge ndichishanda tarima taita kana kuti 45 bells kana 50 bells ndopiwa 190 yemungowe. Zvotounzi ndada kupa 200 ndakupa 190 nekuti iwe unochengeta huku panapa. Ndikubatira kuti unochengeta huku panapa. Vana wako futi ndikuwabatira $10 nekuti wakapa wana wako huku. Ndakangopa wana kuti ndione kuti ane muoko here ndikutowabatira $10 ipapa. Zvondirwadza kuti ko inini chandikunyanya kutadza ini chii? Ndinoshungurudzwa zvimwe zvekuti kana ndakarara kudai so ndine nguva yekuti ndakarorerwa ndinawo vana 2. Ndanga ndine nguva yekutombodawo murume ndichimboenda kuna atete hanzvadzi yawo musi wekutanga ndakaenda kuna atete ndikasvika ndikati atete hanzvadzi yenyu ane 3 months vabva kuroora asati atsika kumba kwangu. Zvikanzi mamubvunza here? Ndikati hongu atete ndakabvunza. Zvikanzi wakakuti ichi? Ndikati wakanditi ndio mutemo wekuchechi kwedu. Ndikati zvakanaka. Zvikanzi atete ini ndichaenda kumba kwa ndichanoona amai vavo. Kandaona amai vavo ndo vachazotaura nemwana wavo. Shuwa akaenda kuna amai. Wasvika kuna amai. Amai vakandishedza ndandiri kumba kwangu ndasvika ndabvunzwa mubvunzo wekutanga ndakatanga kubvunzwa naamai. Ndakabvunzwa kuti nhai mamai kana matenga hembe nyinyowani munoita sei? Ndakashaya mhinduro yekupindura nekuti ndandisina tarisiro nazvo. Zvikanzi handimoti makadaenda kudharo ndiye munopfeka. Makada kuenda kupi ndiye munopfeka. Chimboregeyo mumwe wenyu apfeke hembe yake svika yabvaruka.
ndakarwadziwa ndakarara usiku hwese ndichichema ndikambonyarara ndobva ndazoti mumwe musi bvandazoka futi kuna atete ndikati atete izvezvi dza 7 months handizive murume kumba kwangu tete bvauya futi kuna amai ndobva ndashedzwa bva ndaenda svikanzi amai munaona wangani ndikati ndine 2 svikanzi ipopewo mubenyu mukana ndakapfugama nemabva angu ndikati Mwari ndibatsirei ndisade murume pandiri pano ndibatsirei shuwa ndakagara zvemakore 2020 ndobva mwana wangu mukomana ndobva aenda kuvillage ane 21 years ndobva aenda kuvillage bva arwa nemwana wabamunini bamunini wabva arwada kumana bamunini uyu amaini taakumunda ndopakati mwana wenyu akuudzera kuti akarwa napisi nezuro ndikati aiwa ana kutaura zvikanzi akarwa napisi kana maona hembe yakabvaruka kumba kwangu avharwa napisi ndikati ainini hana kundiudza nekuti aona kuti handisi amai vake dai ndiri amai yake aindiudza zvikanzi tichitaura tichitando pakazoti akuudzera kuti aenda kutsakare ndikati kunoitei zvikanzi unobayisa imbwa ndikati hana kunditaurira zvikanzi wo apa papa ndo pakazonzi nemurume wangu iwe tiri mumunda imomo iwe kubva nhasi usandiedze chikafu chako usandipe hembe dzangu siyana nadzo nekuti utuma mwana wako unotsvaga mushonga wakundiuraya mashoko yakandirwadza ndakabva ndabuda mumunda macho nguva iyoyo bva ndaenda kumba ndasvika ndatanga kuwacha hembe dzangu ndiri pakati pekuwacha hembe dzangu wakasvika bva watanga kutobudisa midziyo yese panze zvese wachibudisa wachisa panze pandakaona zvadaro ndakangorongedza hembe dzangu ndobva ndabuda ndakutegei ndokwira kombi ndakutegei ndichinokwira kombi pakabva pasvika munin'ina wavo uyu akauya achipopotera mwana wake Pisi wacho anga arwa nemwana wangu ndichinzwa iwe Pisi zvamaita izvi hamuna kuparira uchi hamuna kutadzirana muri 2 nyaya ichapinza vanhu vakuru mukati apa wangu asingandione naandagara muchikomba ndopakasvika bamunini wabva wanditi amegu vakatanga kuti muri kuiteiko panapa wazviona here Pisi zvawakonzeresa ndobva wanditi ameguru chii ndobva ndataura ndataise midziyo yangu yapanzei zvikanzi takura zvinhu zvenyu muise mugedhi ndobva bamunini wewe ndobva wanditi handiibva taenda shuwa takaenzaniswa midziyo yangu ikazosewa mumba apa murume auye chete kumba kwangu ndakagara tagara kudaro mwana wangu mukomana iye akabva anetsana akabva akureta amainini $5 akureta amainini $5 amainini pakabvunza mari iyeiye kumwana mwana akangoti mama pari zvinhu asai ndaiona mari kana ndaiona ndichakupai amainini akabva kumba kwavo achipopota apa ngo achitakura vachikonopaza dhore pamba pairara mwana wangu mukomana vatora mabhusu dzanga dzirimo nyuwani vabuda vaenda mwana akangoti baba mukuzviona here baba mhinduro dzavo dzakapinda handa kuzvinzwa nekuti handiri kumba kwangu mwana abva abuda vaenda kwabamunini bamunini vauya achida kubvunza nyaya iyi bamunini shuwa akasvika achibvunza nyaya iyi ndakatozongonzwa mwana wangu akutodzingidzwa pamba handidi kuona pano ndobva watoya kwandiri nini zvikanzi iwewe mwana uyu handidi kumuona uchimubikira sadza kubva nhasi kana akatofa handidi kumuona pano shuwa mwana iye akamudzingidza akaenda aenda ndobva ndanzi iwewe handidi kuti utaure nemwana uyu nyangwe pafoni nyangwe kuita sei ipapa ndazobuda pa ndandatowakumbira ndikumbira unotenga maputi emwana wako achibondo zvikanzi vatonitendera kuenda ndaenda ndadzoka zvikanzi vatonditumirawo zvangu anditumira bva ndatovapa ndasina ndakatogara pavheranda pamwene wangu pasina 2 days ndafonewa nefoni usiku ndaenda kwandashedzwa kuya kwaamwene zvikanzi iwewe ndakakuti kudii nenyaya yemwana wako ndakakuti usataura nemwana uyo asi kuramba uchitaura naye sei uramba uchitaura haunzweka pauri kuti iwewe ndiri kurwadzisa handisai ndatanga kurwadzisa izvo zvitso ndada kurwadzisa ndipo ndikabvunza kuti saka munoda kundirwadzisa kusvika kupi nekuti sofa inini ndikungogara ndega kumba zvinhu zvenyu zvese makabvisa kumba kana pari zvino kumba kwedu kuna 28 masola kuna solar system ndakadzimiwa magetsi ese ndikugara murima izvezvi kutaura kuno vakandiona murodhi ndichifamba ndichirwara zvandakaita pasina 2 weeks vakandisiya nemota yavo zvandishamisa nhasi kunditumbira mwana kuti enda unovaudza kuti hande zvandishamisa izvozvo handizive kuti chii asi ndakashanda makore nemakore ndichishanda tichitenga zvinhu zvedu mombe wachingotora achitengesa kana utoudzwa kuti takutengesa mombe handiudzwa ndongona mombe dzangu mota dzakutete dzekupedzesera idzi dzakatengeswa amheri dzakatengeswa 8 dzakatinwa ndichitora manyawa kudai so chitongonzwa vanhu vachinzi nedzi dziri kuidzi ndedzenyu idzi kwazaienda nanhasi handisi kuziva asi mombe idzi ndakadzishanda nemurume wangu ndichiswira ndiri mombe ndisina kana bhutsi yekupfeka kana ganda chiramba katasa handizori mafuta iyi asi ndichishanda zvekushanda zvekuti ndetonga ndichafira mumunda inini ndotemiwa chikafu naamainini wakaya mumashure zvinhu zvinondirwadza izvozvo handingachandoramba kuramba nondakarambwa kare Ngomira.
Ndakupindura amaya zvakutaura amaya. Aya. Oja bereka. Oja. Ndakupindura amaya zvakutaura amaya kunyepera. Amaya vangu. Aiwa. Ndati. Wamiswa chana. Ava ndiana. Amaya vangu. Uyu ano hama yake ani? Ndiani hanzvadzi yangu. Mbuya ndimi mauya kunyaya. Madzinzwa dziri kufamba sei? Tinogona kurarama 20 years kana kuti 30 years panyika kana kuti 90 years panyika. But pano zuva romuridzi singatenduro kudarika. Zuva romuridzi rikange rasvika ringe raita sei? Rasvika. Unogona kuba kana kuita zvikaipa. Uchirarama makore ese uchita zvakaipa uchiti zuva harisvika asi rinoita sei? Rinosvika. Zuva rinosvika. Watiwe ndiwani? Wabva kupi? Wavinga uyu. Watsomba wamutare. Mashuma maita basa. Iwe mukomana. Una makore mangani? Inini handidi zvisina basa. Wakauya kumba kwangu iwewe. Wataura mukadzi ari kushungurudza ukachema pamberi pangu. Ari kupigora? Ngawe kuno. Ukachema ukati mukadzi ari kukushungurudza ndisina rugare nomukadzi. Rotadza kugara nemabereki vangu. Asiri here kuchema nezuro kumba. But zvandiri kunzwa pana paise different character akabvisa mari yake yakandipa pa $20 isi 20 lokuti ndikati ndazvinzwa. Ndo yakandipa nezuro. Zvinoenderana nezvikuitika izvo. Kuabuse. Iwe ini ndakasiyana nevamwe. Ina mbonyarara ini namwe hadwe kandozvisenzera handidi zvisina basa. Ndopaipa munozoona kana ndakutaura moti mamboseva chigumbuka mudare. Tinoti kana tichitonga tofana kutonga pacho chisira Mwari. Anzwaka? Amai ava kukura zvavo inyoka. Mwana uyu akaverengwa kudhara mazuva yake ekufa panyika. Ari kutochengetwa naMwari ndiye ari kumutara mazuva yake kuti ararame zvakaita sei? Zvakanaka. Hakuna kuita zvinhu zvakadai so. Iwewe takura mwana wako uende. Asi ndiri kuti ndiri kutonga. Uyu haana chaari kubva. Ari kubva ano zvaakashanda. Ende unopuwa pfuma yako. Zvisina kukundikana kana anoda kwaanoda kuenda kumberi toenda tosangana kupi ikoko because azviite. Hakuna munhu asina kuropa. Tikabaya panapa moyo unonzwa kuti parwadza. Kwaya kumba kwangu iwe ukataura ende munhu unoenda kuchechi kwa Emmanuel unopfeka dendibhai. Unopfeka dendibhai unoita ndozvaitwa ukatarisa Manuel zvaakasiya akudzidzisai kuti vanhu vese vazoona matakano kunonzi kwana mudzidzi kwana Steboroni vakatanga kubva kwani kwa Emmanuel. Manzwa ana achibva iko kuna ana Verisha nana Korovero nana Risbai. Manzwa nana Penisia. Watichiona vanhu vachiita chitenderano chokunamata chakaita chakanaka. Nhasi mazochinja zvenyu kwakunzi vadzidzi kwakunzi kwati but tikutaura kubva pafoundation kubva kuna Emmanuel. But musanyadzise kudaro. Azotama achuya pano pamhiri paapedzesera kuya pano pane pakosa. Nyika iri pamba mabushu. Asati ndane mhinduro. Andiri kuona imi munotora nyuzi. Ndiyo tunyatsonzwisisa. Ndione ngori mutongi. Anditi ndione ngori mutongi. Wanzwa ndati uyu akaya kumba kwangu. Akatotaura akachema musodzi. Uyo mukomo wangu yanga ari ndanda mushedza mene mwinya yanga alinga nakagoko. Right, uyu akachema musodzi. Wanzwa akatobvisa $20 ndikati ini handina usvinu nomari. Ndikatotora $10 ndikamupa ndikati ayichienda. Uyu akabuda gedha achienda. Zvona ndibanda nyara zvangu. Right, atina kuziva kuti zuva romuridzi richasvika. Nhasi rasvika zuva romuridzi. Uri kunzwa zvekutaura mwana. Funga kwako if you are presiding officer zvinotadza here kukupa hasha zvinhu zvakadai. Uri kunzwa?
right nhasi ndo pamuri kuti muri kuenda kudare kwamambo ndo pamakunzi kwirai motikari uri kuona right ko kana usingamude munhu ka unotora zvese zvamakashanda madzimai tine mombe dzedu 10 ini ndakukupaiwo 4 mufamba zvakaita se zvakanaka ndobvisa 3 dzeupfuma dzoenda kwadzinofanira kunge dzichienda oenda zvakasina kutsamira ruboshwe chakaipa chi nokuti haumude wawana anokunakira wawana rine mazino ka rine mazino ndora wawana